toda kutendai muri Zimbabwe nesapoti yese yamuri kupa kuna Iben naKnowledge Kapingautowa basa chienda mberi. Tichida kutenda vese vari kucontributa, tichida kutenda amai Olinda Chapionkomo avo vakauya vakaofawo kuti vange vari vanobatsira nehama idzi. Mwari akuitirai zvakanaka pane zvese zvamaita. Also ana chiremba vedu vari kutungamirwa naDr. Munyaradzi Muriva, thank you so much nekuwanikwa muri munomira nesu. Hama dzese vakatumira mari, vari kutumira mari, nani ari kubatsirana nesu, God bless you so much. Mwari akuropafadzei. Ndichikumbirawo kuti tinge tinovhotera veZimbabwe Guest Lodge kuVictoria Falls avo vane makombetition avakapinda. Link rekuvavhotera tinorowana pafirst pinned comment. Mwari wamasimba ose akuitirai zvakanaka. Kwakadii? Tiri nani? Kwakadiwo kuTrokiadzwa kuno? KuHarare tinongodaro tinawo vana mukoma Nole naIben. Chokwadi. Ona vachidzoka kusvika kuno kubva kuHarare. Handiti? Ndinotonzwa kufara. Kuti vana vadzoka. Kuti vana vadzoka. Ndaita kufara pamwe ndichanzwa kuti mheno. Ndozvandanga ndakangofunga chete mupfungwa dzangu kuti ndichangonzi amheno uyai kuno. Mwari aita hake kusvika kuti vasvike pano. Aiwa, tinotenda. Vane nguva yakareba sei tanga mukoma Iben? Vane nguva yakareba sei vaenda kuHarare? Haane nguva. Haane nguva. Yakubva kusvika chi? Mwedzi mingani? 2 months and a half. Takutoda kupinda mwedzi wechi3. Kozotiwo mukoma Knowledge. Knowledge ane mwedzi wakuda kwana. Mwedzi wakuda kwana. Ane mwedzi abva pano. Handiti? Mukoma Knowledge, mukoma Iben ndova vamaiziva kuti utano hwavo hwakamira sei? Utano hwake huri kunetsa. Nyaya dzekenza. Saka ndakangoona kuti mungoenda haya pamwe ndichangonzi uyai muone mwana wenyu kunoku. Ndogara ndakasunguruka. Zvakaoma. Uchizonzwa kuti mukoma Knowledge vadanwawo kuti vauye kuHarare. Edu wega. Achingoenda. Hapana zvokuita. Chokwadi tinotenda nekuti pane ana chiremba vari panonzi Dr. Munyaradzi Muriva. Vane timu yavari kushanda nayo. Ndo vakadana wani. Nole vakati aiwa dambudziko rina mukoma Iben rega tizoona kuti harigone kuwanikwawo here pana Knowledge. So zvakazoitawo kuti dambudziko rimwe chete iroro rakazoonekwa zvakare mukoma Nole vainaro. Handiti? Asi tototenda Mwari nekuti vakakakurumidzirwa kuti zvionekwe. So kuuya kwataita kunoku vakomana vakati toda kumbonoona wana muchembere tisati tapinda zvatinoda kupindana nazvo. So kutaura kunoku mukoma Iben namukoma Knowledge vari kubatsirwa zvizere kuti vange vari vanorapwa. Maita zvavo. Ndomaita basa guru. So kutaura kunoku vhiki iroro ratiri kutopinda vari kufanira kuti vese vaoparetwa. Mukoma Knowledge wo vachioparetwa vachibviswa growth yakaonekwa nana chiremba vachizama kuda kuti vange vari vanouraya cancer. Zvichienderawo futi kuna mukoma Iben. Ndo zvimwezvo zviri kuda kuti zviitwe. So kutaura kunoku kune vanhu vari kunyika dzakasiyana siyana. Vamwe vari muZimbabwe, kuAmerica, vamwe kuUK, kuSouth Africa, kwakatekeshera. Vari kusapota mukoma Knowledge namukoma Iben kuti vange vari vanorapwa. Kurapwa kwavo kwese vese vari 2. Tikada kubatanidza mari yachona yese, mari yachona iri kutodarika zvekuma 6,000 US dollars. Ipapa operation yega yekuti vapinde mutheater, mari yekungopinda mutheater pari kuti mari yacho iri kusvika 4,700. Vari 2. Asi tiri kutenda Mwari nekuti mari iyo yandiri kutaura yatovapo.
Saka hama idzi dziri kunze ndo dzaitumira dzibatanidza nevari muno vachirwirana kuti mari idai yadi yakwana kuti vese vadi varapiwe. So kuuya kwatauya kwamuri tauya tiine mufaro wakadzama wekuti aiwa vanakomana venyu vakuchienda kunooperate. Saka meno mungada kutiwo kudii kuna ani nani akawanikwa ari anopawo mari yake pashoma pavaipa zvinhu zvakaoma munyika but vaipa neshungu dzekuti dai vabetserana nehama. Mungadawo kuti kudii kuna vanhu? Tinotenda chaizvo zvokuti avakabetsera mhuri yangu nachingogara ndichingoshungurudzika pakati pemwoyo wangu kuti vana vangu ava ndinovachengeta, ndinovagona here kuvarapisa kana kuti vese vari kundisiya. Ndezvanga zviri pamwoyo kuti zvipiko zviri kuitika pavana ava. Nopa zvadaro vaita havo vari kugona kubetsera vana ivava. Aiwa, tinotenda. So ava vatiri kutaura navo ndo amai vakabereka mukoma Iben namukoma Knowledge Kapingautowa. Tiri kuno kuTrokiadzwa Hurungwe. Mukoma manzwa sei muchiona muchemberi? Ndanzwa kufara, ndauya kumba ndane mazuva chaiyo mwedzi. Sina muchemberi zvinofadza zvikuru. Handiti? Tasvika. Aiwa, ndingodiwa izvi. Handiti? Chokwadi. Mukoma makasimba? Tiri nani makadini? Tiri nani. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani uye muri chii chamukoma Knowledge namukoma Iben? Aiwa, zvakanaka. Ini ndonzi Tinotenda Kapingautowa, ndiri munin'ina wavesa Knowledge ndiyakandisira inini. Alright. Pamakanzwa kuti tauya tikazovatora tikaenda navo, mupfungwa dzenyu maitiwo kudii? Pandakanzwa kuti vauya vadzokera vazotora but mupfungwa dzangu ndangoti zvinobuda rinonda kwanga wamboenda kwachiZambia zvakaramba wambodii. Sabisa ndangoti nokuti zvinobuda here kana kuti chero panaimbofona chimbobvunza kuti zviri kufambira kana kuti hapana chinombofamba. Asi vachitaura kuti aiwa zvinhu zviri kufamba pa ndangotendawo zvangu naMwari kuti naMwari zvinoita. So pamavaona vachidzoka nenyaya yatiri kutaura, nyaya yekuti pane hama dzakakontributawo nevari kubatsirana navo, muri kunzwawo sei? Aiwa, pandaona nanzwa kufara ine nayo muti ndinonzwa kusununguka kuti hama dzangu dzinenge dzakuraramawo pane pastage yanga zviri. Ndinonzwa kufara nokusununguka nokutenda wacho waisa rubatsiro kuti ngavaramba vakadaro. Handiti? Aiwa, tinotenda. Tinotenda Mwari. Mr. Iben. Zviri kudii? Handiti? Oibataya. Muri pamaonawo amai nemhuri nemufaro uri panapa. Zviri zvauyawo mupfungwa dzenyu? Ini ndatosvika panapa ndakufara zvokuti ndakasvika muchemberi nehama dzese ndisvika ndanzwa kufara nekusununguka kuti aiwa ndasvika overdeni. Tohoonawo vamwe tachizodzwa rirwara zvedu kunorapwa vatita tamboonawo taona vamwe ivo nanga tionawo kuti aiwa vanhu ava zviri kufambawo sei. Mungada kuudza kuti kudii muchemberi pamwe nehama dzese dziri panapa? Mungada kuvaudza kudii zvamakuzodzokera zvakare kuHarare kuti munopedzisa rwendo rwenyu rwekuoparetwa nemakimo zvese? Ava vanhu ndingatozoti no, inini kuHarare kwanga ndiri aiwa zvandichifamba zvakanaka. So far ndakaenda kumubhedha ndakaiswa kimo. Apa zvinezvi ndafanira kuita akadzokera futi kukimo but dhokota vakati aiwa kimo ichazokuitwa ka1 taoperatiwa. Saka zvichiva kuti ndakaenda operation ndakuzoenda kukimo after operation but sati ndaenda kuoperation ndichapedza 1 week futi ndiri ikoko kunenge ndaitwa operation madhokota achiondiona kuti zvakamira sei. Handiti? Kuhama dzakakubatsirai kuti zvese zvinge zviri zvinofamba zvakanaka tive patasvika nhasi, mungada kuti kudii kunani nani pazuva rekutanga akatumira zvaakatumira kusvika pari nhasi, mungada kuti kudii kwavari? Inini ndinoti hama dzose dzandibatsira dzose kusvika vari zvinezvi kusvika ndisvike pakunonoparetiwa. Aiwa, inini ndinotenda nemufaro zvisingaiti zvoti ndotoshauri ndivatendewo semunhuwo zvangu wose pendibatsira kwaitira kutabudziko nesinawo yandinacho zvangu ndotoshauri ndivatenda hangu nei but still ndinongoti aiwa varave vakadaro
nyangwe nevamwe vachazoitawo dambudziko kuveriwo vana vachabatsirawo vasaferero pandiri. Aiwa, tinotenda tinotenda nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura muri eZimbabwe. Sekukuzivisai kwataita kuti nhasi tiri kunoku kuTrokeadzwa KuHurungwe. Panapa ndo pamusha peKapingautowa vandakagara navo kuruboshwe ndeamai vakabereka mukoma Iben naKnowledge. Mukoma vari panapa vari munin'ina waIben naKnowledge. Aiwa, ngatirambei tichimira navo. Iye zvino takuti tichibva panapa tichidzokera kuHarare. Vhidhiyo ramuchazoona iye vhidhiyo rekuti vange vari vanopinda mutheatre vachinooparetwa, uyezve nemavhidhiyo anotevera after ipapo. Aiwa, thank you so much muri eZimbabwe. Ndichiti from Uncle Saint neSaint TV crew, for now it's much love. Aiwa, tinokutendai muri eZimbabwe kuti ticharamba tichingomira namukoma Iben naKnowledge Kapingautowa pamwe nemhuri yavo kusvika basa richipera, kusvika utano hwavo hwadzokedzana. Ngatisakanganwei kuenda kunovhotera veZimbabwe Guest Lodge pamaInternational Travel Awards ariko kuDubai. Aiwa, link rekuti munge muri munovhota ndiro riri pafirst pinned comment. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti it's much love and God bless.